because isusu hatipo pakuti tine zvatiri kutsvaga ende isusu for your information president isotokufarirai zvakanyanya but ezvinozvi we end up with no other option because uori hwanyanya hwamuri kutadza kumisa imimi vanhu vacho vatiri kunongedza kuti uya kutoita uori ndo vamunosikira muinawo kufama handimazviona muchiita zvamunenge muchiita saka izvo zvamakataura nezuro izvi makadii kuzvitaura paitukwa chamisa kusocial media makadii kuzvitaura pairakashwa Grace makadii kuzvitaura pairakashwa Mugabe nekuti zvakwamuri manje matsotsi enyu imimi akakutenderedzai tafumura musocial media zvaipa Warwara here? Washungurudzwa nemweya wetsvina? Uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye? Wakabirwa here? Kana mhinduro yako iri hongu? Yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church present crossover night with the Bishop Samuronda live in South Africa. 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2 Midrand in South Africa. Healing and deliverance. Plus one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwe chete muchitima chemweya. Ndio wakatanga izvo zvokuisa party business on social media. Ataura muporiti biro. Vanhu maningi vachiti zveyo hatidi kuona vanhu vanoita zvezanupef musocial media vanozotora nhingi party business vachiriita musocial media imomo vanhu ivavo vacharangwa zvikuru. Tangoseko nezuro takati ko baba ava vapindwa nei because ndivo vakatanga izvozvo handimazviona ivo vamunangagwa ndivo vakatanga izvozvo kuisa party business on social media kubva vachiri VP waMugabe vachituka vachituma ana Jones musara uyu ana Frank Ziyambi ana tiri musango wenje kushoropodza vaMugabe naamai Mugabe handimazviona vatova president kudai vakabva vagadzira varakashi vakabuda pachena pasocial media vakati pindai musocial media muende munorakashi. Saka kubuda kwavo pachena vachitaura zvekuda kutyisidzira vanhu vanotaura chokwadi musocial media zvinongoreva kuti vari kuita politics dzemadouble standard. Ivo president himself takazvitaura takati murume uyo kwana achitenda kuenda kuright anokupandukirai 2 minutes anokupandukirai is the same person akatuma vana kuenda musocial media kuenda kunodefenda musangano kuenda kunorakasha handi masvono zvino vacharakasha iye zvino zvivo varakasha vacho nekuti kunoita 5 days kusina magetsi anogona kutoita 5 days asiku kana 6 days vatova president kudai ndopo vaituma vanhu ndaizoita. Saka indava imimi muchirwadziwa kuti vana vemusangano vaexpose uori huri kuitwa nevanhu vakakutenderedza imimi president himself because isusu hatipo pakuti tine zvatiri kutsvaga ende isusu for your information president isotokufarirai zvakanyanya but ezvinozvi we end up with no other option because uori hwanyanya hwamuri kutadza kumisa imimi vanhu vacho vatiri kunongedza kuti uya kutoita uori ndo vamunosikira muinawo kufama handimazviona muchiita zvamunenge muchiita. Saka izvo zvamakataura nezuro izvi makadii kuzvitaura paitukwa chamisa kusocial media makadii kuzvitaura pairakashwa Grace makadii kuzvitaura pairakashwa Mugabe nekuti zvakwamuri manje matsotsi enyu imimi akakutenderedzai tafumura musocial media zvaipa. Problem ndimi imimi president ndimi problem imimi. You are the center of power. Makada kugadzirisa nyika iyi kuti uori humire munogona kugadzirisa zvino muchahumisa sei makatendedzwa neshamwari dzenyu nhasi unoyu maakutora nyika kuita personal property muri kokoko nematsotsi aminawa maakuita anatagwire ndiye chairman okugovera nhingi vanhu matitle deeds nekudii matsotsi ese anga amunawo kuprazi izvo zvinhu chitaura dai matsotsi ese amunawo kuprazi akaginyabvura land ezvino zvichava kuda vada kuti land iyo iite value vobva vaitengesera maindia
nyika iri kukokotwa every day, nyika iri kudonhedzwa each and every day. Iyi nyaya iyi haisisinei nechekuita nekuti ZANU, haisisinei nenyaya yekuita kuti opposition party, but yakuda vana veZimbabwe kuti titaure nezwi rimwe chete zvisina kutyisidzirwa, because nyika iyi yato personal property yevamwe varume vanongoswera vachiita zvisane basa rese, vachishedza vanhu kupuraza vovapa mbatatisi, vanhuwo vobva ikoko kusvika vachiita noizi zvisane basa rese. Izvozvo hatisi kuzvida, ende musocial media hatisi kutozombofa takabuda, ende tichizviita kudai so tiri kurwadziwa nekudonha kwaita nyika, tiri kurwadziwa nekusafa kwaita vanhu. Magetsi anombotanga achimboenda 2 days ka, ezvino apa 5 days, achatanga vaenda pa10, obva aenda pa30 days vanhu vasina magetsi. Imimi muchiombererwa chete nenyaya yekuti matsotsi akakutenderedza aya vari kudya nemari. Izvozvo tazviramba. Kana kavidhio kakaiswa naMutsvangwa, Mutsvangwa achitaura shit chaaitaura iyeye, hatinei nazvo zvezve, because toziva kuti Mutsvangwa ari kutoitsotsiwo futi, ari kudya pamanhidzi. Saka nyaya yake ndeyekuti kuda kusapota 2030 kuti iye aramba achidya. Hapana chemusangano chinobuda mumuromo maMutsvangwa, takazvitaura kudhara. Matenda ese akungopiwa tagwirei. Andi masona. Imimi vamunangagwa, imi hamusiri meri muridzi wePepsi. Hamusiri meri. Makukontrola masectors ese economy manje ezvitozvo. CBZ ndenyu, ZB ndenyu, pese hapana pamusiri kubvuta kufiwo muriko. Andi mazona. Saka Zimbabwe yafanana neLesotho kana Swaziland, nekuti yave monarch. Ndenyu imimi hapana anesei, anoda kutaura anopisirwa imba, anoda kubudawo pachena achitaura kuti aiwa izvi zvinhu zviri wrong, anobva apisirwa imba. Andi mazona. All parastatals like Net1, ana Timbers, Teo1, Zesa, zvenyu imimi vamunangagwa through mutapa investment. Hatidi hunhu ihwohwo, tiri kuhuramba ende hatisi kumbofa takatya. Enough is enough. Hatingaite nyika yekuti inoita nyika yevanhu vairi vatatu vanenge vachiuraya nyika nemuzita rekunzi tinoenda ku2030. Never. Hazvife zvakaita izvozvo, tazviramba izvozvo. Fanga ari Mutsvangwa ngaabva anyarara zvake kuti zii, nekuti Mutsvangwa haana munhu anomuteera, kana benzi rinomutera hapanayi. Kana paakambomirana naNhingi pai nanaTemba Muriswa akadyiwa, vakamimpoza. Is a loser. Chris Mutsvangwa is a loser. Adi mazona. Haana chinobuda mumuromo make muchechokwadi. 2018 akadyiwa primary election, makamimpoza. Adi mazona. 2024 futi akaningirikina akadyiwa kuita 12 votes pauchairperson weNhingi Veterans. Akadzingwa basa kuZBC ari chief executive officer in 1980. Akadzingwa futi uambassador kuChina. Akadzingwa futi as the minister of foreign affairs. Akadzingwa futi mupati naMugabe. Akadzingwa futi as a provincial presidential advisor waED. Makamudzinga. Akadzingwa futi as a minister of all veterans. Andi mazvona. Saka uyo Mutsvangwa mudzingwa haana chinhu chaanotitaurira. Matsotsi ese aya. Isusu, we are not going to be intimidated by anybody, be it his president himself. President ngaazvizive kuti isusu tinomira neconstitution of the country, hatisi munhu wemunhu, tinomira nemusangano weZANU-PF. Imimi himself ZANU-PF yeshe isiri yenyu futi, munouyawo muchienda. We don't need to be proximity to you kuti timuzitire vanhu veZANU-PF. Tinotaura zvinhu zvinobata nyika, tinotaura zvinhu zvinoendesa nyika mberi. As long paine corruption, because nyika yadonhedzwa necorruption, ndo chinhu chadonhedza nyika ichocho. Saka tinomira nechokwadi kuti nyika iende mberi. Enough is enough. Nyika iri kukokotwa kumapurazi kuchiendwa kuchinorongwa zvimadhiri zvoita kuti nyika idonhe. Nhasi uno nyika yadonha. Momira pamberi pevanhu muchityisidzira vanhu kuti vanhu iva vanofana kurangwa, vanhu vanofana kurangwa. Ko madi kumbonoita view mavidhio enyama ituma vanhu social media. Nyika yakuda zvinhu zvinobatika patable. Nyika yakuda zvinhu zvinoita kuti vanhu vararame. Even veterans chaicho vakutotambudzika, vakutonatsoshaya kuti reason. Saka ora tikusangokwekwe tanga tiriko tairwira chii? Vatozvibvunzawo. Tairwira kuti idhi nevana vakadye. Imi president zvese zvanga muchiita nemaminista iko kupurazi muchidina natagwirei.
Maumbwe iwayo tiri kuzvirivhesa zvese zvezvanga muchita zvezvezvi hazvina kwazviri kuenda, tiri kuzvirivhesa. I don't know when, but we are going to. Vanhu vese vanga muchipa zvimapepa zvezvi muchiti matitle deeds kana kuti tiri kuzvirivhesa vese izvi. Nyika haisi yenyu president, ityai vanhu, ityai vanhu, nyika haisi yenyu, ityai vanhu. Uye iwe aine tsitsi kuti vanhu vari kumborarama nei. Chii chamaita chinonzi hanzi endai ku2030, endai ku2030 kuti ana Tagwire varamba vachiba zvavo. Tagwirei ndiye anoita ega matenda mugovernment. Ati mazvona. Isati kuvenga president, but tiri kuvenga vanhu vakakutenderedzai vari kukufurirai zvinhu zvisane basa rese. Ati mazvona. Ndo zvinhu zvatiri kuvenga izvozvo. Hatisi kuzombofa takatya, chauya. Munhu ngaumise sehori wache mimi muchini ezviwikino zvaanga ariko kupraziko anenge achinge iko. Is a government official wikino chifa. Atinobvira tazviona zvamuri kuita izvi patime yamugabizvi. Atombobvira tazviona izvi. Saka munotyisidzira ndiani kuti tinozodai. Time yatasvika iyi haisisire kutya. All right. Munogadzira mabhondi. Magadzira mabhondi. Imimi mauya futi paTV motaura kuti bhondi iro rine simba harifane kudona. Mapedza kutaura kudaro. Munobva matanga kuenda kunoriramba paservice station. Pagaraji munonoramba paservice station matanga kuriramba. Nekuti fuel yacho iri kondorwa nemimi kuzuwako. Ndimi muridzikawo fuel, ndimi muri kukondorwa fuel, ndimi muridzi wayo. Kumapassport uko ndimi muridzi pese pari kurambwa zigi. Ndimi mimi muridzi wayo saka ari kuraya nyika ndiani. Yedu mara hamubvumidze vanhu kuti saka achabvuma zigi ndiani. Saka vanhu vari mumastreet vakaramba zigi hanzi ngavasungwe. Ko imimi muchasungwa rini imimi president? Nokuti mwana wenyu ndiye ari kuprinda mapasipota. Ari kuramba mari yedu chaichai yamukagadzira imimi yamunokrema kuti ine simba imimi. But ari kuiramba kapa mapasipota pachena. Hapana ari kumubvunza kuti kurambirei. Kufiyo chaiko imimi kandimi muri mufiyo industry. Nana Tagwire. Vese anapota ava vanhu venyu zvese hapana pamusina kubata president. Ndokona kuverenga makambani enyu imi mari muzitabini. Saka enough is enough. Vana veZimbabwe musasanyarara. Enough is enough. Enough is enough. Varume vada kuparadza nyika. Wakaona uchitaura nyaya dze2030, 2030. Newe pfungwa dzako hadzishande. Uri kupemberera kuti upfumi hwenyika humorwe. Uyu murume anonzi Mnangagwa uyu atora nyika ati kuita mumaoko ake neshamwari dzake. Zvese zvimadocuments vari kupanana kwekwe zviri kuvheswa dakutaurirai. Hakuna kwavari kuenda ava. Kuti 2030 hakuna kwa. Ndakabvira kutaura ende nhasi ndiri kutaura ende ndichataura. Kamira unasoona kuti hapamire zvakanaka tanga nyaya dzekuchinja mutemo. Ndakakutaurirai kudhara. Anoti scared kuti ndingazobhomberwa imba kana kuti what is happening kana kuti whatever. Enough is enough. This is time for head on. Munoenda kupurazi kutora nyika kuisa muhomwe dzenyu neshamwari dzenyu munopanana zvimapepa. Land iyo yakaginya bvurwa. Yabva yatorwa kuvarungu. Handirika ndobva mati munokwanisa kurima. Nhasi uno mada kupiwa mapepa kuti kana mapiwa mapepa iite value mumatengesera maIndia. We know everything. We know what is really happening. Saka musati tyisidzira zvenyu president muchitaura nyaya dzekuti muchazodai vanhu hakuna munhu anorangwa nenyaya idzi dzemusocial media. Nokuti imi ndimi tine mavidhiyo. Saka hapana zvamuri kutaura. Enough is enough. Takuda Zimbabwe inoshanda. Zimbabwe inonakira munhu wese. Be it your opposition party. Hapasisina nyaya dzekuti this is draw a line. Hapasina nyaya dzekuti opposition party because opposition party member maunotenga mushopu maunotenga nduma tinotenga. Chipatara chaunoenda iwewe ndo chipatara chatinongoenda. Magetsi ari kudzimwa iwewe haasi kudzimwa kuZanu chete. Chero kuTriple C ari kudzimwa. Dai kuri kuti vekuzanu vanenge vachitisise magetsi. Vanotaura kuti saka hapana vanhu veZanu PF paunomira pachiti hey isusu zvinhu zvakanaka. Idigiri repamusoro rekudzungaira iroro. Andi mazvona. Saka hapana kuri kuzoenda Mnangagwa 2030. You can try but uchadonera patambo. Akutaurirai. Ndatopedza ndini nyoka yemabhunu. Pasina vatengesi.